Wakadi yako mzuguru? Ndipona kadi usuguru. Mzuguru wandu kutora nae zitano nzani? Colleta Manyangi. Manyangi. Kumusha ndekubi mzuguru? Shamba. Shamba. Haba kumakurukuza? Ndiji. Ndrukuna mzuguru uripano paya chukuru bifimi wa prison. Ungani sana ngorero mzuguru kuti nyaya yaka kushitza panapa imosha echi? Nyaya yaka kushitza panapa ndai gara ni mwana wanchazi yangu. Mwana uyu tungo ti ni babu wakina meka wangu wakasiana. Saka ndupa uya chungu suo kumbachiri mdike ni patries. Kumbara na msikani. Ndokuva ambo gara ni wanchazi yangu. Wanchazi yangu ya sushaya. Ndokuva angu tupa na turunuyu ya gara mangwana turunuyu. Saka haka singa kumbo gara na songo wano gara kwa mreo. Mwanaendo, aingweta uyo, utano kuta chitisa pamba, achungwenda, achungu nuraru, kana mshumatanga shu, mshumatanga shu mbuzi, ndo vaso mzuzwa, mtisongo wangu watu mbosungwa, achinze manamu, mbata zisirizu, ndo vafunira babo wachu, babo wachu, vayo vamutora. Vamutora, vavataza kutu garisa na nai, mwana uwe. Mwana, ngari mwana ni msikazo. Dokva to vamuramba baba vake dokva ugara na sekuru vamai vacho vari kushamba kutiko achigara na sekuru vamai vacho mwana yakazosvika pakuenda pa group point pano sungurwa mbudzi mumabani kana ndipa chikapa kuretwa gono pano gono business center aenda kunosungura mbudzi akaenda vari 3 vanzwa head mistress opa gono primary vachiti pane munhu ari kudambudzi kutenga ndobva ngomusungura mbudzi kuenda naye. Saka munhu aidambudzi yanga satawe mbudzi yakaita 3 days yakangosungurwa pachikoro. Mbudzi mbudzi ndobva azosvika pachikoro pana mbudzi iri papi yakatosungirwa. Ndobva afunza hedhi wai kuti kona hedhi kumbudzi ndiyani zvikanzi yakauya nevana vachitotumwa nevabereki vavo. Asi mbudzi isati yabhadhara munhu ari kudambudza asati aita sei asvika. Zvikanzi vana vacho munhu vaziva here zvikanzi ndobva pamba maklas vachitsvaga pakuti uyu ndobva wakabvunza zvikanzi aiwa tarisina kutumwa changatapa vanoendobva batwa wanzi wakarwa kuchikoro mwana aingoti semwana aipota achingoti pane agara pane agara aingoramba achingotenderera asingaendiri mberi nechikoro angati kredi 5 asi pamakura akanga aita sei akura saka paakarwa kuchikoro kwekwe mwana yakabva atiza kumba kwa sekuru kuyi ndobva auya kumba kwangu ina ndambozo kuti kune nyaya yaita sei yasi yaita uko akangosvika ini panongotambira mwana semwana asvika wauya chiriti vari sei sekuru vari raiti ndobva ndakutongogara nai ndakangofunga kuti pamwe mangwana zvari kuenda kuchikoro achadzoka here nokuti haana nokuti akanguya akangopfeka inifomu ndione manhera adzoka angoramba aripo kuti ini nditi mwana dzokera zvinhu zvisinezvinhu zvisingaiti ndobva ndatogara ndopandika muti cheriti kana uchida kugara kuno kuchienda kwasekuru unotora chii unotora hembe bvaudza sekuru kuti ndangumbonogara nani natete zvikanzi uraiti haana kuenda kunge ndakateta svondo nehafu ndobva ndakazosendirwa meseji nemuningana wangu zvikanzi vakoma muri sei ndikati ndizvo zvaiti zvikanzi cheriti ari ikoko here ndakati zvikanzi murikuzivi here nyaya yakaita ndikati hapana zvaakamboita sei zvakataura nokuti vanhu vanogara kudhuze nekupi nekuchikoro ino zvikanzi cheriti uyu akaba mbudzi zvokuti mbudzi dai yakakurumidzwa dai yakatourayiwa ndikati hapana saka ndiita sei zvikanzi muvhunzei ndobva ndazosvika kumba iye saka pesa pandaita ari kuenda kuchikoro angasingaendi kuchikoro aitongoendawo muswera ari musango nguva dzekuti vana kana vachinge vakukumuka obva auyawo ndobva ndikasvika ndikati amene maswere sei zvanzi maswere ndikati kwakwanguri sei kuchikoro zvanzi kuchikoro kwanguri raiti ndikati amene ndasangana nasekuru nyaguru vati vari kukutsvagai ko makaita sei kusiya musina kuita sei kusina kuoneka ndobva ada umbarambarama ndikati aiwa nyatsondiudza mushe ini ndiri tete wako kana pane zviri kunetsa ikoko ngotaura togona hedu ngogara tese kupi kuno vakataura kuti takarohwa kuchikoro tataba mbudzi tati kuimi mbudzi mama ibirei zvikanzi ndaida kutenga bhegi rekuchikoro ndikati ko bhegi racho dai wakanga wauya kana kuno kwandiri vakataura kuti ndoda bhegi ndaigona kutsvaga ndakakuita sei ndakakutengera chiona wanaima akuita basa rekuba chimbudzi dzevanhu saka iwo uda kugara kuno here nokuti uda kudzokera kwasekuru vako kana kuti ndiwoenda kwababa kuchanzi kwababa handigona unogara nababa nokuti baba vakati andigonogara chii kugara newe bva ndatora heti chienda unotora hembe akaramba kunotora hembe saka ini handine mwana womusikana anga akamuenzanawo naiye
Saka ndingoti kana vachinge vangomuka vanongopfika hembe dzodzo kuchikoro vachingoenda ndakati hapana zvandingaenda vandatongotanga ngotenga chi hembe ipapo ndobva ndataura nababa wacho ah hanzvadzi huna mwana hana bhedhi chingotorisa mwana chi bhedhi kuti agone kuenda kuchikoro zvakanaka akati handikwanisi aramba kudaro inini vemabhedhi vanofamba muzvikoro vaivi vakabva vazouya ndobva ndatenda ndobva ndatonotaura navo ndakati uyu mwana uyu mwana wehanzvadzi yangu amai aka handisikuza kuti vari kupi kurambana kwavakaita saka nina ndati ndimutorese chibhedhi semwana wangu ndobva kuti ah hapana chakaita sei chakaipa ndakamutorisa mwana webhedhi ndikati mwana wangu wokuhura mwana asina baba ndobva ndamutorisa bhedhi ndobva ndatorijusa makore vakati manje kuti makore anawo nemakore kuti mutorise bhedhi ino zvinogona kunetsa chimurijusai chi makore ndobva ndamurijusa mwana wei ndobva ndakutongogara nai semwana wangu asi manje chaizondinetsa pamwana wei ndaiti kana ndikamutuma kuti inotenga kana chakati kwandamutuma handiko kwaanoenda kana nguva yandamutuma kuti akundodzoka adzoke nenguva iyoyo mwana aitondinetsa kuti ndikwanise kugara naye asi ndandisi isina munhu wekuti ndogona kumupa hama dzangu chaidzi dzaitoramba mwana upi mwana iyeye ndobva ndatongoshingirira murume aibva ngoti ah koungamuite sei ingomuchengeta kana ndikasiya ndakeya dhoo mwana iyoye ndaiona dhoo rakwe jenuro aba ndakatadza kuviga mari aitora chii aitora mari ndobva ndangosiya nandangoitawo ngoti ndinongoti kana iri mari ndongofamba nayo zvimwe zvindogona kungosiya zviri mumba saka ndakabva ndazoenda kufloo i-2019 pandaya kupremiya chiyosotengesa fodya ndakatovasiya vana vari kumba nemurume ndobva ndatodzoka hapana chandakasvikonzwa kuti pane chaita sei pane chiripo ndaitofuna ndiri koko ndakadzoka hapana chandakanzwa ndobva ndagara mwana yanga asati akuenda kuperiodi mwana ndobva atanga kuchienda kuperiodi kunga mamuri munana July mwedzi wekutanga akaenda zvakanaka mwedzi wechitu ndobva aenda 14 days dzakakwana 14 days mwana achingoenda chiperiodi ndobva ndatienda naye kuchipatara ndatosvika kuchipatara ndati mwana uyuoyo pakatanga kuenda kuperiodhi akaenda 4 days asi iyezvinozvi aenda 14 days saka ndichazoti zviri nomal here kunzi zvakamira sei ndobva vatondipa vakatomupa tumwe tumatablets zvikanzi tokumisa chi tokumisa ropa ndobva ndatodzoka nemwana kumba zvechokwadi pakanwo matablets iwayo ropa riya rakabva raita sei ramira vandagara muna September ndobva ndikati bhedo enda kumozambique nemurume wangu kune atezvari kwemunin'ina wavo ndobva ndatoti ini ndakuenda kumozambique mandatotaura namwina wangu ndakati ndokusiyiraiwo vana ndozoya ndovaona ndaita sei ndadzoka amwana wangu akati manje chariti wenyu yani musikanzwa anozoita here kuti ndigone kumusara naye vamwe avo ndingagona kusara navo asi uyuyu ane musikanzwa kutumika anogona kutumika asi hakumize kuita sei kudzoka ndikati rege ndifonera sekuru vacho kwei kwaimbogara kuye ndandakati sekuru munokwanisa here kuya kuno ine ndinoenda kumozambique saka ndoda kuti ndikusiyire ichi cheriti ave kuno ava ndovasiya kupi kuno zvechokwadi vakabva vauya ndobva ndatovaudza iye bva atotanga kutochema kurama akati ina handisi kuenda ikoko kana zvakadaro hei nindozviuraya kwei unogoti unozviuraya sei kwasekuru ndokwaukatobva uchiya kupi uchakuno ina handa kuti kwasekuru kunogara zvachose asi kana ndachinge ndadzoka kumozambique ndoine chikuita sei ndichikutora bva atoramba amwana wangu ndobva akati chingovasiyai sezvo ne ndingori navo asi ndaida kungotiwo vanhu vazoziva kuti mwana yaita sei aramba ndobva ndatenda kumozambique kunga ndikanoita 2 weeks hunga unise friday kumachina kumanheru nditori mubhazi rokuku ndakatikwira zvekuma10 musuku ndipa ndawana foni yangu iri kubhipwa naamweni vangu iri kubhipwa ndipa ndikati arige ndiburuke pasi ndinotenga airtime pamashops ipapo nokuti takakwirira kumhiri kuno kwezimbabwe ndipa ndakatenga airtime ndipa ndakafonera ndakati kwakanaka here ndangoona murungu ndibhipa zvanzi kwakanaka ku kwaiva vanhu vesocial welfare vatora chariti ndakati vatora chariti hanzi kudii zvanzi zvakawanda handi mati muri kuuya zvakawanda munhu tinotaura maita sei masvika zvechokwadi ndakabva ndangodzokera mubhazi muno ndiva ndatoudza murume wangu ndakati zvanzi naamai
vanhu vesocial welfare vauya vakatora chii vakatora chiriti zvikanzi ko hanzi kwakaita sei ndakati ah vati tinoyatotaura maita sei masvika takabva tangopinda mubhazi bhazi rakabva rasumuka ndovatatoya zvokuma past 5 ndisvika mubhindura ndosvika mubhindura bva ndatotora mabhazi anoenda chii anoenda kushango ndibva ndikasvika kumba ndingakumba ndikasvika zvokuma 88 ndosvikira kwamwene wangu ndakusvika ndosvikira kumba ndokwakandiudza kati ah pakangosvika pano vatoti tauya kutora chiriti chiriti ndarume hembe dzake takati ko vaizonorongedza hembe kumba kusina munhu ko kana pane zvavanga vaine zvavari kuda vaitimutimirira kaine nemuridziwo pai wepamba plus mwana uyu ndii ndaigara naye kana pane zvinenge zviripo vaiuya kapandiri inini ko vaizoya sei inini chi ndisipo zvakanzi ah handisi kuziva ndikati vakauya nani zvikanzi vakaya nemunin'ina wenyu mumwe munin'ina wangu anosiyirwa nababa womwana ndikati wo ndofa ndafoni yangu inge isina mari mandatotuma mwana panotenga airtime tobvauya pandafonera ndati ah mai nini muri sei zvikanzi ndiri bhomu zvikanzi ko bva ndati ko chariti ari kupi zvikanzi hamheno ndati ah ko murikundita hamheno ndanzwa naamai wani kuti imimi ndimakauya kunoku makasvika kumba kwangu makandovhura kumba kwangu makangorongedza hembe dzachariti saka ndodawo kuziva kunani kuna chariti nokuti mwana wandanichigara naye kana ndangosvika pamba vana vakashota handichaziva zvokuita sei zvokuita zvanzi handisi kuziva ndakatopusa panguva iyoyo ndikati saka mwana wacho ndomuwana kupi uye zvapa auya nemunin'ina wangu munin'ina wacho ndiri kumubvunza ari kutondipindura mamwe mashoko asiriwo ndobva ndanyarana murume wangu akabva ati handivauya vanhu vokumba kunyendivauya vakatora chii vakatora mwana kana uchingoda kukuudzai kwaari vachakuita sei vachakuudzai ndobva ndanyarara ndovanga ndakagara nokuti uku ndakaenda end of september ndazodzoka pakatiakazika musi wa 7 october ndobva ndagara ndagara october uyoyo wese ndapedza nove aiwa asati apera october uyoyo inini ndoba ndikanzwanzi zvanzi mwana ari kunonzi kuchaminuka takuenda mount darwin zvikanzi ndokwaari ndokusocial welfare yakaita sei yakaendeswa vati woo saka ndaita sei zvanzi vanhu vaongonditi aiwa ivo kana vane chakaipa chavakaona pamwana vachauya ni ndovakatora mwana panavo ndobva ndatogara zvishuma ndobva ndazoti kwandiri kuma past 7 ndichitobika sadza rekumanheru ndotonzwa foni yangu yarini ndandatarisa pakondoni pane ndati tanzo dzemurume wangu vanogara kunonzi kwachakonda munokuziva ka ndokwedu ikoko ndobva ndadayira foni zvikanzi foni aibheki saka maakaunti mangu mamune mari ndobva ndatotenga airtime ndobva ndavafonera zvikanzi amaini chiriti vari kubva kusvika izvozvo ndati vari kubva kusvika kubva kupi zvikanzi vati ndikubva kuchaminuka kumauku asi ndauya netsoka makumba vanzi asi kugona kufamba ndikati vauya nevanhu vakavatora here zvikanzi aiwa atitatisa kuchaminuka kuya ndakati vapei foni ndobva ndavapiwa foni ndakati amainini zviri sei zvikanzi zviri raiti ndakati muri kubva kupi zvikanzi ndatiza ndikatovatiza kupi zvikanzi kwana ndanzi ndigara ndakati nani zvikanzi ndozotaura tete kana mwaya uzonditora ndobva ndatotanga kutoita zvii zvokutohakira zvii zvokutogurwa ndati atorwa pana pachinza noenda unogara nhasi unofuta atizi auye apa asvikira kumba kwani kwatite vangu hanzidziyatizvara vangu ndobva ndati oright bva ndarara murume angasoripo murume achibva azosvika achibva kumamaini kwavo ndiva ndakamuzanati ndakafanirwa naatiti manheru zvanzi chiriti akauya asi akatiza zvanzi kutiza chii chirumbo itanga ndati handizivi ndobva zvanzi fona ibva ndafoni bva kutaa naatiti vai vapiwa foni zvanzi aiwa hakugarike tinenge tineswa tiri kumuka tinodya kahwani pazuva tinoendeswa kumunda unochera makomba ndikati mune muchishanda andokupana pamakaona tapagarike uko ndokunoita sei kunogarika zvanzi aiwa tete ndokuuya kumba ikoko titumire mari yebhazi ndikati manji mari handina zvakanzi uya mutitoni kati handisi kukwanisa tete ndokwakazoona zvanzi kana muchikwanisa muisirei mari pakombe uya ndikati handisi kukwanisa muisirei pakombe iye kana achida kuuya ndakwira kombe ndonondobhadharira kombe kupi kunoku kumba pamashops ndosvika ipapa ndoita sei ndobhadhira mari ndobhadhira isii musi wacho wandaita serotanoya
wana chindu baka vazo uwe au ya nukamusukuru katiti keke achitama kumbe kututaza kusika nukuta kwa vau kucha minu kwa ushika kwa chakunda kwe nitsoka wati zanzi wati tuni mwa hindu umishamu paka shika ndati kwa inu inyaye maka vila panu inyaye sanzanzi zizu inini imimi mnini mchindineza ndati kumeza kwa nini chupita chiri nukwa kutinda kakutuma auzuke ninguva ndakada kukutsura ningo chindineza saka ndogara nemisei ndishungurudza kudaro zvinoita here pano pamba pano pamba pevano baba wako vatori pavapenyu amaekwa toroko vatori kuvapenyu asi vatadza kukuita sei kukuchengeta ukamhenda kwamuri wakasisi wangu ukatadza kugara ukavasungisa wagara futi kuchi maraini saka ndokuchengeta sei panhembu rumo manje makara mama kumudaro mwanaka anofunga zvakaita sei zvakawanda ingomutoresi mwana wenyu mungomuchengeta zvakanaka pandangonyarara ndanyarara kudaro inanda kuzoti kana kuti pane zviripo kana kuti pane zvakaitika handina chandakaita sei chandingazivi ndopa ndakazoti wongori musi wa 29 November ndakatorara murume anga atoenda kubasa kumaini ndopa ndikatonzwa ndichitonokerwa pamusoro ndobva ndatoti ndiani zvikanzi chambva polisi ine pfungwa dzangu pakanzi chambva polisi ndakati murume wangu sezvo vari kumamaini pamwe vaba matombe egoridhe pamwe vabatwa kumba kwayo zoitwa sei zosechwa takatungu munga tufanda tungu tura imbeza pamusuri kwa chen paskezi pai nai pai pinda mumba mai pinda tuye tunumburu kwa tuye tuye tufanda tuye ta global on nanda visa jamba tufanda batiza nichi ufura duu ni mapulisa aru manjira bai aru manjira mumba aru chua ufura mungodro wakuta sabasipu mbeda tatu pose tati kukuru kuchua gwe shkanzi murumu inya aru kupindika taenda kubasa shkanzi kubasa kupindika tumaini kwa tso kanzi masungu naenda sungwa zvikanzi ii ndikati nemhosva iyi zvikanzi makabatsiridza kurepa ndikati kurepa inini ndakabatsiridza kurepa zvikanzi chetiti manyange ndati chetiti manyange ndichimubatsiridza kurepa nei zvikanzi nemurumoyo ndakatoseka ndikati zvamukutaura ndizvizive zvikanzi ama ndikatosungwa itobudai ndasina kutopfeka bhutsu semunhu andakarara nandangoita ndidzongonhonga ndopa ndikati ndokukumbira kutora chijuzi vamwe vatoti ndaamufanira kutora juzi chichi ndakati kundofamba ndakada kuri kuri kunaye bhutsu ndakatobva ndatongozvawo bhutsu dzanga dziri padhuze zvikanzi nemumbirisa mufasi madha vatore chi vatore bhachemba ndangosumudza papiro papa nechikwama changa chine mari ndatotora mari yangu vandaisa pai mumwe ndakatobuda isina kana kupfeka bhura kana taiti kana chii zvongonzi izvozvi budai zvokutoita zvirafu zvedu ndatotora makesi apo vananga vari kwagogo kwavairira kwagogo kumba kwangu kugomo kuambuya vachava kuzasi zvikanzi matosungwa ndopa ndikati zvodya wangadondishandisa ndakandokumbira kuti ndosiya makimba kwamwene wangu zvanzi hakuna zvakadaro hande saka ukandakaenda nakune imwe imba yabamwene wangu pawakabva pavakaona malights akatinge ndopakabva yapanga zvanzi pavakabva buda panzi vakati bulezi chii ndikati ndasungu zvanzi nemhaka ndikati ndakabatsiridza kurepa zvanzi urepa ndikati ndichiridzi zvanzi ndabva ndakatoita makiya kuvakaenda ndikati makiya aya ndaita sei ndaina ndobva ndatodzika kumba kwangu ndadzika ndopa ndikatoona motikari yakamira chii yakamira kuchinyika ndopakanzizvo nevamwe vanga vatoriko zvanzi mauya navo tete ndikutoshamisika zvanzi tau tete tauya navo asi murume wachahu aapo saka iye pandakavati murume wangu ari kumaini kwatsoka pane miu yaitsoka nekumaini kwake kugoma motikari ndopa ikarobva ichikomira pamiu paivo zvanzi murume wenyu matari pana ndikati ndati ari kumaini kwatsoka zvanzi handei ndobva ndatosvika pandanoka ndikomasales mushambo ndakandoma sales mimi ndakangomuka kuseni tobva ndanzi ndaende kukoti Saturday pandatoya kukoti pandatokunzi ndipinde mukati ndapinda mukati murume wangu paakunzi paakazodzoka achisvika kumba achinzi ndasungwa ndasungirwa nefunzi ndakabatsiridza iye kuti arepi haana kuzombobvira awanika kusvika nhasi kubvira ipapo ndakasungwa pacho ipapo kusvika ndakagara 7.5 months ndisandotongwa pandazotongwa musi wa 10 July 2020 pandapiwa 30
Ndinakana munhu anozondiona. Ndirwadza kuti kana kuchengeta kundoita munhu. Kuti dei ndakaziva hangu ndakango musiyiwa achingoteterekawo zvakachienda. Pangu dei ndiri panze ndichengeta munhu wangu. Panze makasiya vana vangu. Foo. Mukuru anga ane makore mangani? Enozvane 21. Vana vari kuziva here kuti imi muri kunoku? Vari kuziva. Izvinezvi vana vari kuchengetwa nani? Handisi kumbozivei. Wanu wacho akatotizirawo ndiye akazouya kunoku. Saka muzukuru, takatarisa nyaya iyi sekufunga kweduwo tiri vaviri takagara muno. Haufungi here zvichidawo sekutaura kwakaita kuti murume akabva atiza. Murumewo pamwe akabata chariti Chibharo. Handizvirambi nokuti munhu womurume, nokuti kubata pamwe anogona kunge akabata ini ndisingazivi. Asi unongondirwadza nechokuti iye apa akundi akutiza kana kuti auya achizondionawo. Hapana, kana kuti azive kuti ndikurarama sei ndiri munhu. Hapana, amai vake ndovaimboya, ndiri kubhindo ndisandaunzwa kunoku. Zvino zvakunoku kwacho hatombouya. Kunoku ndofunga kwaakurewo. Aiwa, hakuzi kuri. Saka, wakasendeswa gore ripi? 2020. Saka rubatsiro rwauri kuda iwe muzukuri nderwei uri muno? Rubatsiro rwandirikudawo ndirwo kuti dai ndakwanisa munhu anokwanisa kunonditorerawo rekodhi rangu kubhindura ndagona kuitawo kana self actor sevanhu vari kuti vakaitawo mapepa vanhu vari kuenda kumba. Asi kuti ndigona kuti ndinowanawo mari yekuti ndinonotoresa rekodhi rangu handina. Nemari yekuti ndozotengawo mabhuku ekuti ndinonorekota, ndinondipa ndiona mabhuku, mapeni, zvese izvozvo zvese hapana chandinazvo. Saka ndakangowana munhu anogona kundibatsira unochandiona chekuti ndigona kuendawo panze ndigona unochengeta vana vangu. Tumbodzoka mukati muno, maofficers vari kukudzidzisa iwo chii? Munomu tinodzidza zvakawanda, nokuti pane dzimwe nyaya dzataigona kuita tiri panze tisingazivi kuti dzinosungisa. Asi kana wamuno muchisanganidzana nezvimwe, kutuka chaiko kunotoita kuti upinde mukati. Saka izvinozvi ndiri munhu wekuti kana ndikabuda panze handichakwanisa kuti ndinonogarisana nevanhu zvakaipa. Ndakutokwanisa kunodzoreredzawo vanhu chaudzayo kuti kujeri kwakanaka here kana kuti kwakaipa. Pane mabasa emaoko here avari kukudzidzisai muno? Hongu, mabasa emaoko aripo. Muno munoitwa zvakasiyana-siyana. Kune vanosona, kune vanoruka mabhegi. Inokuruka mabhegi ndakugona, asi mari yeshinda handina. Ndokutiwo ndakaona munhu anogona kutengerawo shinda ndogona kurukawo mabhegi achitengeswa. Shinda iyo inorukiswa majuzi? Kwete. Shinda inyatsotsanangura kuti vari kuona abva anoziva kuti shinda inodiwa. Pane pairi oke unozotiratidza? Mangoma vanadzo shinda dzacho. Saka pane mabhegi anorukwa. Ukaruka mabhegi ayo ndaakugona nokuti pane mumwe anorukwa panapa akandidzidzisa. Ndikangodzidziswa zvizuwa ndikabva ndatogonawo neshungu. Asi kuti ndichizowanawo kuti ndinowanawo mari semunhu ndisina munhu anondibhakachira, zvinhu zvinenge zvakaoma. Murume wako anogona kunge akatarisa purogiramu inei. Taura zviri pamwoyo pako uchimuudza murume. Murume wangu ndinongomuto dai anga ari mumwoyo aiuya achinzwawo zvandiri kunzwa nemwoyo wangu. Hongu kana achinge akaita handikwanisa hangu kuti ndimusungise semunhu, semurume wangu, sezvo ini ndiri mukati ndiri kutongopika, ndiri kutongorwadziwa. Asi yeda uyo nyaya ndikutaura kuti yemapepa iyi kushambwa kunhu kunonzi kuti kunowanika mari. Inzvimbo yekuti haishupikwe zvokuda. Inzvimbo yekuti nguva ino yezhizha mari inowanika padhuze dhuze. Saka vakandipawo mari kana vakandibatsira unontengerawo. Ndinosvika pakusheya kana namafuta ekuzora. Ndinosvika pakusheya kuti ndowana kupisipa.
ndosvika ndimunhu ari kurwara izvinozvo ndine mazisa ari kurwadza ndakanyorwa mushonga nachiremba handina mari yekuti ndikwanise kutenga mushonga iyo mazisa angu mazisa yekuti akuda kuti ndigare ndine sanity kana kune zuva anenge achindirwadza saka ndikutotsvaga vanhu vanogona kundibatsira kuti vagona kunditengerawo mushonga iwoyo asi pokubata pacho handina ndiri munhu ndakatongoomerwa ndinotongoraramawo nenyasha dzamwari makadzidziswa muno takadzidziswa namadhamu angu masocial worker ndivanovo zvakakutorera nguva yakareba zvakaita sei kuti ugone kuruka bhegi ndina kumbotora zve2 days nokutiaizotora kuti vanhu vaone ndakangodzidziswa zvongoti munhu achiruka neshinda dzake ndichingoruko kutanga kuruka zvese hapana patikatanga ndichiunzwawo ruka mabhandi matatogona peteni ndakutongogona zvese shinda idzi unenge uchidwa eredhi kana makalas akasiyana-siyana panongodiwa makalas akasiyana-siyana unogona kuruka reredhi unogona kuruka reblack army green zvichi zvakangosiyana-siyana white zvese saka uri kuti ukatengerwa ukapiwa shinda ukaruka unobva watengesa woona mari inokubatsirawo even ndiri muno mukati nechingotiwo ndakatengesa mari yangu inochengetwa kuwarandi kumusoro kana ndichine ndada kutenga shinda iri kweko ndogona mutaura iwo medium angu macho ndovanoziva kuva dzinotengeswa shinda dzacho mutaura saka kana iwe uchiritengesa unenge uchiritengesa mari bhegiri kana richitengeswa ri kuitwa 25 US aiwaaziurega tione kuti vari panze vangaku medium angu avasa shinda yacho inobveta mari kana iri 1 inoburitsa bhegi rakadai so pari chinhu nokura kwakaita zvinhu handisi kuziva kuti iri kuita mari nokuti panodiwa mazipi kunodiwa malining anenge ari mumukati saka pari zvinhu handisi kuziva miwo medium angoma ndovanogona kutoziva kuti izvinozvi zviri kuita mari kuti vazanyatsokuda panofanira kunge paiswa mari yakaita zvakaitaaiaaizonzi mashoko ako ekupedzisira kuhama dzako dzakatarisa neruzhinji rwezimbabwe kana une chikumbiro chaunacho kuhama dzangu dziri panzi hama neshamwari ndinoti kutadza kunowanika ndakanga ndagarawo nemwana ndisingazivi kuti ndichazosvika panguva yekudai ndaitiwo pamwe ndiri kumubatsira ndisingazivi kuti ndichazouya munzvimbo yakafana neiyi saka ndinoti kana ichinge ndakavatadzira ngavandiregererewo ndavasunungurewo mwoyo yavo vapoti vachi vachindionawo nokuti ndiri munomu haisi nzvimbo inonakidza yatingati munhu akagara ari atori raiti inzvimbo inorwadza munhu anokwanisa hake kurifoma kana ari munomu ukabuda haufanira kudzoka inzvimbo inorwadza zvakanyanya uye zvaisi nzvimbo yekutambira ino yatirino kumba ndokunogarwa kwete mujeri Wati wakatongwa makore mangani uye wakapisirwa mangani tichitarisa ukutarisira kubuda kugore ripi ndakatongwa 13 years koti ndobva ndibvisira 3 years ndobva ndasarwa ne10 vandazodzika kujeri ndine10 ndasvika kubva ndabvisirwa 1/3 ndobva ndachisara ne6.8 saka ndobuda musi wa 9 March 2027 vana wati pane wana akatotizira kune vari kuenda kuchikoro here and vanenge vari magrade api kuti nyepekuti zvinozvi ndikuziva kuti vana vari kuenda kuchikoro here kana kuti havasi kuenda kuchikoro hapana zvandiroita sei zvandiri kuziva ndinganyepe ipavo asiwo kana pane vamwe vadongo kwandiri kuziva ndogona kuvapa nhamba dzemunin'ina wangu yeye kuti vanogonawo kufunzwa ikoko kuti vanzwa kuti zvine zvakamira sei pamakasiya mukuru anga ari grade anuye mudiki anga ari grade zhi mukuru anga saenda kekuchikoro akatizira mudiki ndiye akatotizira vandikambonzi akatizira mudiki wacho vamene vana vangai 4 vakomana 2 vasikana 2 mudiki arikupedzera ngari makore mangani mudiki zvino zvane 16 years asi hamusi kuziva kuti vaviri ava vari kurarama sei vadiki vakomana 2 ndovandisiri kuziva pari zvino kuti vari kurarama sei ndisikuzokumba kwacho kuti zvinhu zvaizvi zvakamira sei
Saka munini wamataura kuti ane nhamba dzinokwanisa kupiwa ndiye anokwanisa kufonerwa kuti akubatsire nezvese zvamanga muchida zvichimo zvenyu zvese zvinokwanisa kuendeswa kune munini naiyi. Iko ndokunokwanisa nokuti dzimwe nhamba dzivamwe vamwe vachari ku South Africa handisimbozova kuti nhamba dzachandishandidzisi. Anouya kuzokuona ikuno? Kumuvaningina wangu hakuna, hama dzangu chaidzo hakuna ari kumbouya. Ndingorarama semombe yemashanga inongoti yakavhurwa inonofurwa usora zvaizodzoka mudanga. Zvino mune chimbere chekuti takapa nhamba idzi vanofonerwa vakubatsirai kana kuti vanobva vatoitawo chirama. Ndekuti tiri kuda kuti handizoti kana mine chivimbo chemunhu ari panze angakwanise kukubatsirai ndiyo vandingade kuti mutizivise. Asi kana mine chivimbo chekuti munini naiyeye anogona kusununguka umwoyo wake kuti akubatsirei. Inenda kutokumbira kune vanhu va imimi muri panze kuti ndimungatogona kutotaura naye. Nokuti makataura naye imimi pamwe anokwanisa kuzoti auyo kuno kundichigona kutaura naye. Asi ini kana ndiri munomu handino option yandingagona kuita sei kuita. Kutokumbira kutoti mungatogona kundiyananisiwo nehama dzangu dzacho kuti zvinge zvinoita sei zvinoita. Kama kwa hapana kana wana hapa wana. Ah, hapana.